Panguva inoyi muri kuonekwa nyika yeZimbabwe mane political instability. Vachiona kuti aiwa mafactions they've now grown. And panapa tonyasa kuona kuti the two functions, one loyal kuna Emmerson Mnangagwa, the president of Zimbabwe, nemwe loyal kuna the vice president Constantino Chiwenga, wabatana nema veterans. Zvatokuona kuti panapa these forces have intensified. Tuna panapa kubuda mashoko maninzi mutungamiri wenyika yeZimbabwe panguva inoyi nawo akumobiliza ma-army forces ake aiwa akatraina in the Midlands province pamwechete kuBelarus. Nodimbo subscribe like watombe bell icon. Tipina panapa pahinde tunoti pane this pictures muri kuona ematanks pamwechete nema-army soldiers. Udanyogwa chinzi National Update on Parallel Army. As events leading to his ouster intensify, I wish to update the nation that Emmerson Mnangagwa has now started equipping militias that he has been mobilizing in the Midlands for over 5 years. Some of the military equipment came from Belarus. Tomashko anouya as an update. Anyogwa niwakomana mastreets pa social media vachiti aiwa panguva inoyi aiwa tukauya tichibuditsa nhau dzekuti aiwa kuMidlands province aiwa yemunyika yeZimbabwe pane some militia, some army yakanga ichitrainiwa from long back 5 years. Aiwa noda kuti mutungamiri wenyika yeZimbabwe aiziva kuti aiwa pamwe kuita another possible coup kana kuti some mobilization ingaitwa against him. Panapa tinoona kuti aiwa kune vamwe zvekare vari kunzi vakabva kuBelarus. Mashoko atikuona panguva inoyi tiona kuti war veterans aiwa nepaunogona napo. I still remember yesterday we posted another video tichinzwa vana Blessed Geza vachiti aiwa everything is now in place, we've been financed and everything zvava ready kuti tiremove mutungamiri wenyika yeZimbabwe anytime. Mashoko atiri kuona kuti aiwa tichiona mashoko achibuda kubva kuma-war veterans nemashoko ari kubva panapa tichiona mutungamiri wenyika nekumobiliza waari kuita. Nasi kuona kuti hondo yachizotanga munyika yeZimbabwe. Panapa tokunyasa kuona kuti aiwa another deadly coup yatoona kuti ichange iri intensive kutopfuura aiwa yakaitomboitika muna 2017 inogona kungobvaruka anytime from now. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi? Pinda comment section pedu, subscribe, like, notombe bell.